tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Blessing Zulu ndiri muWashington DC ndichiti ezvino zviri muchirongwa chedu chanhasi. Mutungamiri wenyika yeAmerica vaJoe Biden vari kuenda nhasi kumusangano wenyika makumi maviri dzakabudirira kana kuti G40 uko African Union iri kumirirawo nyika dzose dzemuAfrica. Hurumende yotyisidzira vemapepanhau vari kunyora nyaya yekuti Zimbabwe iri kupindira musarudzo dzedzimwe nyika dziri muSADC. Iyi ndiyo mimwe yemusoro yenhau dzedu dzanhasi dzichiuya kwamuri tichibva kuno kuStudio 7 iri muWashington DC. Mutungamiri wenyika yeAmerica vaJoe Biden nhasi vari kuenda kumusangano wenyika makumi maviri dzakabudirira kana kuti G20 kuBrazil uko African Union iri kumirirawo nyika dzose dzemuAfrica. Vatungamiri venyika dziri mugungano iri vachatanga kusangana nemusi wemuvhuro vachizopeta misangano yavo nemusi wechipiri. Asi muguta riri kuitirwa musangano uyu Rio de Janeiro rinonziwo harina kumira zvakanaka pari zvino mushure mekunge paputika bhambo pedyo nedare repamusorosoro reSupreme Court pakafa munhu mumwe chete dare iri richibva rambovharwa. Izvi zviri kunzi zviri kupa kuti pasave nekugadzikana. Asi kunyangwe pakaitika chiitiko ichi pane imwe misangano yakatotanga kare inoitwa kumicheto kwemusangano yevakuru venyika iyi. Murimwe kune masangano akazvimirira oga akawanda ari kupindawo misangano yatanga iyi kusanganisira rinonzi Southern African Liaison Office kana kuti SALO. Mukuzeya nezviri kuitika kumusangano uyu tabata vanoona nezvembabasa musangano reSALO vamunjodzi Mutandiri. G20 mubatanidzwa igurupu rinoungana maekonomi 19 akati simbei epasi rese ozobatanidza neEuropean Union. Aso toziwa kuti for the first time gore rino African Union yave full member ye G20 zvichireva izvo kuti yatove G21. Ko sei izvozvo zvakakosha vamutandiri? Zviri significant in that there is now a stronger African voice pari kuungana vanhu veG20. Tauya muBrazil muRio de Janeiro muno kuti tizoisa musoro pamwe chete tichiasesa kuti Brazil yakazvifambisa sei zvinhu zvayakaisa patable zvekuadvansa kana kuvandudza upenyu hwevanhu. Chikuru kuisa zvinhu on the table zvinoadvansa mainterests ethe global south. Zvakafamba sei? Zvakafamba zvakanaka here? Tichinzvera magwaro acho. Ari kubva kupi magwaro aya? Akaprepewa gore rese mukutapa zvinhu zvaibva muvanhu, zvinhu zvaibva muorganization, zvaibva muvakadzi, mubusiness, mune vechidiki, zvichibwerengedzwa kuti zvibetsere kuburitsa declaration iri more progressive. Chinangwa chacho ndechei? Kuti toaddressa sei zvinhu zvakaita se debt, zvinhu zvenzara, nyaya yeclimate change, nyaya yejust energy transition nezvimwe zvakawanda zvekuti zviri kunetsa pasi rese kuti tovofamba sei kuti zvinhu izvozvo zvigadziriswe. Asi mungati Brazil yakaita here zvaitarisirwa? Kuti tinoona kuti Brazil yanga iri very progressive. President Lula vakaisa agenda yavo zviri clear and unambiguous, vachitsanangura kuti kwavari zvakakosha kuti ruzhinji ruwane voice patable inenge ichidecida ramangwana repasi rino. Saka agenda yeBrazil yanga iri very strong. Takaona kuti for the first time President Lula vakati ngakuitwe G-social. Ndei mukatsanangura? Inounganidza masocial movements, vaya vanoshanda vachiorganiza vanhu paground kuti vavewo patable, vawane voice,
rekuti dai zvino zvafamba nenzira iyi dai zvino zvafamba nenzira iyi Vanoona nezvemabasa musangano resalo vamunjodzi mutandiri vachitaura vari parunhare kuRio de Janeiro kuBrazil Munyori mukuru mubazi rezvekuburiswa kwemashoko Vanik Mangwana vave kushora vamwe vemapepanhau vachiti ndivo vari kukonzera kusawirirana kweZimbabwe nenyika dzemusadhak vanyora mashoko aya mubepanhau reHerald nepadande mutandi ravo reX Izvi zvinotevera kusagadzikana kwakaita zvinhu munyika yeMozambique uko vanopikisa vari kuchema-chema vachiti sarudzo dzakabirirwa vanopikisa ava vari kupomerawo hurumende yeZimbabwe nebato reZANU-PF mhosva yekupindira musarudzo dzenyika iyi izviwo zvichiteverawo mamwe mavideo akaburitswa nebepanhau The Masvingomira airatidza vamwe vanhu vemuZimbabwe vachivhota vachizviti vainge vapiwa magwaro ekuita izvi nevehurumende yeMozambique kunyanya bato riri kutonga reFRELIMO asi bato reZANU-PF riri kuramba mashoko ekuti raipindira mune zvematongerwo enyika reMozambique richiti rinongodyidzana neFRELIMO nemamwe mapato akarwa hondo asi kwete zvekunopindira munyika idzi panyaya dzekuti ndiani anozotungamira nyika mukuzeya nezvemashoko avamangwana aya Tabata mukuru werimwe sangano rinorwira kodzero dzevatori venhau Remedia Institute of Southern Africa Zimbabwe chapter Dr. Tabani Moyo. Izvi tinozokurudzira kuti mwaka wekushandisa simba kana kushandisa matrongo kana kushandisa zviwepo mwaka watakagara nawo kwemakore akawanda tikasvika patakati seZimbabwe. Aiwa nhaurirano dzinowanzokukosha kuburikidza nechiga chatakange chatazoita nehurumende nematongerwo enyika vemuparamende vemukomisheni naivo vagovernment tisati tasvika maelections makaita sei kuti muzadzikise izvi takasaimbama chatinoti chitsidzo chekuremekedza kubatwa kwemashoko nekusunudzirwa kubasa iri the pledge for highest ethical standards in reporting Chekuti tikange tichiita basa redu sevatatu venhau tochinge tichitsigirwa kuti tikwanise kuramba tichiita basa iri zvinoitwa nemapepanhau kana muzvivhitivhiti kana madzangara dzimu kuratidza magariro edu munyika kuti ndo zvamuri kuita kana musingafari nezvamuri kuita hazvina kunaka kundosvika pazvivhitivhiti kana kuti madzangara dzimu moti iwoseizivatiudza kuti tiri kuita zvakashata ndiwaya nemhosva mochitanga kurova munyaya pogadziriswa sei apa isu tokurudzira kuti kana paitika chiitiko chinoita kuti vari mumahofisi makuru vange vasina kufara nezvinenge zvaitwa nemapepanhau zvivhitivhiti madzangara dzimu pane gwaro rinoshandiswa kana nzira dzinoshandiswa nadzo zvekuti vange vachi karidzira nhuna idzi kusanganisira kuenda kukomishoni inomiririra nezvekufambisa kwemashoko uyezve kune boka rinonzi voluntary nature council vosvika vati muitikiro wechiitiko ichi hauna kutifadza pogadzikwa napasi vanhu votarisa vonzi ane mhosva ndeuyu ngatichitora matanho ekuti tigadzirise kana pane zvinofamba zvakanaka kwete kunge tichishandisa masimba tichishandisa zvivese kana kuti mashoko anoita kuti vatatu venhau vange vaakubvunda kana vanoita basa ravo tiri kuona havana havo kudoma zita rekambani yacho yebepanhau asi pane vatori venhau here vambouyawo kwamuri sezvo muchirwira kodzero dzavo vachigunun'una kana kuti hapana ati auya ake kuzokupai nhuna dzake izvozvi hatisati takwanisa kunge tichiwana zvizere pamusoro penhaurwa yacho kati isuwo senyika tatotangawo kuitarisa kuburikidza nemusangano wedu weMedia Alliance kuti tione kuti nhau iyi yakamira sei uyezve tinotoibatani bati tichinyatsokutarisa mati yacho ose katiri panhasi hatisati tawana tasvika kumahofisi vanoona vanotungamira sangano revatori venhau kana kuti rinorwira kodzero dzevatori venhau remisa Zimbabwe Dr. Tabani Moyo vachitaura vari parunhare muHarare
Dare repamsoro High Court rabvisa chimwe chikamu chemutemo wekupinda nekubuda kwevanhu munyika kana kuti Immigration Act icho hurumende yange ichishandisa kwemakore akawanda kusunga nekugarisa mutirongo vashanyi vanenge vachifungidzirwa kuti vapara mhosva munyika. Motongo mutongi wedare repamsoro vaChristopher Dube Banda vakati chikamu chechisere kana kuti section 81 chemutemo Immigration Act chinopa mapurisa mvumo yekugarisa mutirongo kwemazuva gumi nemana mushanyi anenge achipomerwa mhosva dzakasiyana siyana chinotyora bumbiro remitemo renyika pachikamu chechimakumi mashanu kana kuti 52b. Vabanda vakati mutemo Immigration uyu waityora kodzero dzevanhu. Izvi zvinotevera nyaya yainge yakwidzwa kudare iri nemumwe mugari wemuHarare vatatenda chakabva. Kuti tizeye nezvemutemo uyu uyo wanga uchinzi unofanira kuramba uripo nemukuru wezvekushanyirwa kwenyika kana kuti nemukuru wezvekupinda nekubuda kwevanhu munyika amai Respect Gono unofanira kuramba uripo sezvo uchibatsira kurwisa utororo. Regai tinzwe zvizhinji kubva kune mutauriri wesangano remagweta reZimbabwe Lawyers for Human Rights vakumbirai mafunda vane magweta anga achimiririra vachakabva. Zvakakosha nemhaka yekuti vanoshanda kuDepartment of Immigration vanga vachitora masimba avanga vachizvipa vachitiwa nemasimba ekuvharira vanhu kana kusunga nekuvharira vanhu kumazuva anosvika zvimasondo maviri pasina kumisa vanhu pamberi pedare. Asi zvataurwa nedare ndezvekuti zvamuri kuita izvi zvamanga muchiita hazvisirizvo, muri kutochora kodzero dzevanhu, muri kuita zvisiri pamutemo. Saka tiri kuona kuti judgment yakanaka zvikuru yauya ichitaura kuti vanga zvichitwa neDepartment of Immigration zvaine zvanga zviri kunze kwemitemo. Asika hurumende yanga ichiti dzimwe nguva vanhu vanosungwa vamafunda vanenge vari vaye vanenge vachiita zvekusora kana kuita mabasa anopfurikidza mwero atingati terrorism nekudaro zvinenge zvichitaka nguva yakati rebei kuti vamboferefetwa nekubvunzurudzwa. Zvese izvozvo zvaonekwa zvichinzi hazvifanirwi kunge zvichitomboita kuti zvanga zvichiita hurumende yedu kuti iri kusunga vanhu maforeign nationals vachivanofungidzira kuti vapara mhosva vozova kuti ndakavaisa inonzi muchirungu administrative detention yanga vachida kutaura vane Immigration. Zvaanzi hazvifanirwi kuita nokuti Zimbabwe haina kungosunga chisungo chete checonstitution yedu muno, kwete ine imwe mitemo yakatoratifya hurumende yedu, mitemo yakafanana naAfrican Commission on Human and People's Rights, makovenants akawanda zvisingaiti atakasaina anota outlaw kana kuti asingatendedzi kuvharira vanhu kwenguva dzakareba. Saka ndozvataurwa nedare kuti aZimbabwe yakatogara yakatozvigamuchira zvokuti hatifani kunga tichiditena vanhu zvakanyanya. Saka mitemo iyoyo ndoyakutotanga kutoshanda zvakare. Saka tingoiti zvemusoro medu zvoumbimbindoga zvanatsurona gudo kungofuma tichiti nhasi tine mutemo wakati kana nhasi wekubata vanhu nezvakati tinombovavharira nekumazuva anosvika 14, kwete. Ko pamutemo munhu anofanira kugarira mazuva mangana asati aendeswa kumatare? Pabumbiro redu constitution chainoti munhu can be detained kumapurisa kana kuti kukamba yemapurisa munhu usati wamiswa pamberi pedare for 48 hours. Asi haufani kupfuura 48 hours usati wamiswa pamberi pedare kana kuri kupiwa chance kunzi uapply for bail kana kuri kunzi ureleaswe. Izvi zvatanga tiri kuona zvanga zvichiitika kuImmigration ndezvokuti munhu waita kugara kwamazuva anosvika 14 days usati wamiswa pamberi pedare ndozvarambwa, ndozvanzi hatingoiti madiri aJorgina. Mutauriri wesangano reZimbabwe Lawyers for Human Rights vakumbirai mafunda vachitaura vari parunare muHarare. Iko zvino tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Senegal iri kuvhota nemusi wesvondo musarudzo dzakakosha kumutungamiri wenyika iyi vaBassirou Diomaye Faye sezvo zvinobuda musarudzo
zvichizoita kuti bato ravo rikwanise kupasisa mitemo kuva nenhengo dzakawanda mudare reparamende kwakakosha kuti vakwanise kuzadzikisa zvinhu zvavakavimbisa vanhu pavakasarudzwa asi sarudzo idzi dziri kukanganiswa nemhirizhonga pakati pemapato ari kukwikwidzana Sangano rinorwira kodzero dzevanhu pasi rose reHuman Rights Watch raburitsa gwaro nhasi richipomera Israel mhosva yekupara mhosva dzehondo nekuponda rumwe rudzi nechinangwa chekuda kuriparadza Human Rights Watch inoti zviri kuitwa neIsrael zvekubvisa nekuraya vanhu vemuGaza zvichitungamirirwa nehurumende yenyika iyi zvinotyora mitemo yepasi rose Asi Israel inoti iri kutamisa vanhu kuti vasabatanidzirwe muhondo kuti ikwanise kuzadzikisa zvinangwa zvayo muhondo nechikwata chinopfurikidza mwero cheHamas. Vanhu vakawanda vari kutarisa kuti musangano wechimbi chimbi uri kurongwa kuitwa nesangano resadak muharare kwemazuva mashanu kutanga nemugovera uno kuti uchapedza mhirizhonga inonzi iri kuenderera mberi muMozambique uko vanopikisa vari kuratidzira vachiramba kutambira zvakabuda musarudzo idzo dzakakundwa nebato riri kutonga refrelimo Vanhu vanoda kusvika makumi mashanu vanonzi vaurayiwa nemapurisa kunyanya ayo ari kuvapomerawo mhosva yekuparadza midziyo nekuita mhirizhonga Zimbabwe iri kupomerwawo mhosva nevamwe vanopikisa muMozambique yekupindira munyaya dzezvematongerwo enyika ichitsigira Frelimo asi hurumende yeZimbabwe iri kuramba izvi kunze kwekupomerwa mhosva yekupindirawo mune zviri kuitika kuMozambique vamwe vanopikisa muBotswana nemuSouth Africa vanga vachichema-chema nenyaya iyi asi hurumende iri kuramba asi tichitarisawo nezvenyaya iyi jonga kandemiri westudio 7 abata vanoongorora zvematongerwo enyika vari nhengo yezanu pf vakennedy mandaza pamwe nevanoongorora zvematongerwo enyika vakazvimirira vatavanda dzokora akatanga nekubvunza vamandaza kuti musangano wesadak uyu wakakosha zvakadii mukuunza kugadzikana mudunhu urongwa hwakanaka chose hwekuti sangano resadek rigare pasi rikurukure richiongorora matambudziko asangana nemhuri yeMozambique kubudikidza nezvakabuda musarudzo izvo zviri kupikiswa nevamwe vagari vemunyika imomo pamwe chete nemumwe mukuru webato reopposition nepamusana pekuti izvoni Mozambique inyika yatingati iri strategically positioned zvikuru sei panyika dzakafanana neZimbabwe Malawi Zambia zvimwe chetezvo neBotswana neSouth Africa saka kuva nerinyararo muMozambique kwakakosha saka tsangano reSADC rinova iro rinoona nezve runyararo munyika dzose idzo dzirinofanirwa kuona kuti ragara pasi vokurukura votsvaga nzira dzakanaka dzingaunze runyararo munyika yeMozambique uyezve musangano uyu wakakosha kuti izvo nevanhu vakwanise kutarisa zvabuda musarudzo dzakasiyana siyana dzaitika munyika dzakasiyana muSouthern Africa tinzwe kuna vadzokora vadzokora munoti nemusangano uri kutarisirwa nemugovera uyu munoona musangano uyu nechaunobatsira here kupedza matambudziko ari muMozambique zvinotonyadzisa kuti Zimbabwe inotungamirwa navamunangagwa ndo yaakunzi igadzirise nyonga nyonga iri kuMozambique nekuti iyo Zimbabwe yacho iri kutori nyonga nyonga iri pakati pesarudzo dzakapirwa muna 2023 dzakapirwa muna 2018 kubva panguva yavatsvangirai Zimbabwe inongoita sarudzo dzinopedzisira dzaita nyonga nyonga vanhu vese vanozviziva kuti ZANU PF inogara ichidyiwa musarudzo yozoita sarudzo dzekubira iko zvino yonzi ngaiende kunogadzirisa kuMozambique unoshaya kuti vanonogadzirisa chirudzii zvakafanana nekutora murume uya wokuGuinea wevadzimai 400 womutichengetedza mudzimai wangu kana kutora mbudzi woiti ngaichengete chimera
hapana chinobuda ipapa. Saka tukutoshamisika kuti vanenge vachitonga sei vamunangagwa ipapa. Dai vatopa zvavo South Africa yanga yataura kuti iruda kugadzirisa zvaibatsira nekuti hatione pundutso ichabva kuna vamunangagwa. Vari kuenda kune dzimwe nyika vachida kukurudzira kubirwa kwesarudzo. Makaona zvavakaita kuBotswana naiko kuMozambique tine mavhidhiyo ari kuratidza vanhu vekuZimbabwe vachinyoresa kuMozambique vachienda kunovhota kuMozambique. Ramandaza pindura itinzwe. Zvimwe zvachona hazvipindurwe vakandemiri nepamusana pekuti hazvina humbo. Chekutanga vanhu ngavazive kuti kana zvichinzi Zimbabwe ndiyo iri kutungamirira SADC ichitungamirwa naMnangagwa hazvireve kuti Zimbabwe iri kudictator zvinofanirwa kuitwa mukati menyika dziri muSADC. Ndosaka kuri kushedzwa musangano wekuti vanhu vaungane vakurukure vari pamwe chete votsvaga nzira dzekuti vakwanise kubatsira Mozambique kana dzimwe nyika dzine matambudziko adziri kusangana nawo. Chechipiri, kunyepa kana kuti zvipomerwa zviri kupiwa musangano wezanu PF kuti uri kuwana uchienda uchinonyonganisa tsarirudzo dzenyika dzakapoteredza Zimbabwe. Asi kuti zanu PF in particular ine ukama nemakoma liberation movements. Vadzokora, matambudziko anga gadziriswa sei aya kana muchiti miva munangagwa havafananga vari mumwe wevanhu vanenge vachigadzirisa matambudziko? Ndoza taitaura paya pakatokanganiswa kuti vamunangagwa vanzi ndovaasatigaro veSADC. SADC yacho iyo yange yataura kuti vamunangagwa vapinda pachigaro nezvimene-mene nekubira kwavakaita. Saka ndosaka maiona tairamba paya semacitizens kuti izvi zvinokonzeresa. Saka izvozvi SADC iri kutonyara. Tipete chirongwa vamandaza. Munotarisiro here kuti musangano uchange uchiperawo murunyararo? Tine tarisiro yekuti musangano iwoyo muchafamba zvakanaka nekuti tiri kutarisira kuti uumbe waro wekuti vagari vemuMozambique vawane runyararo runova rwakakosha kuti nyika dzese dzifambire dziri pamwe chete dzakabatana. Vadzokora, tipete chirongwa. Munotarisira here kuti musangano uyu uchange uchiitwa murunyararo? Ah, vana veZimbabwe vana verunyararo vanotungamirirwa nevatungamiriri ana President Chamisa nevamwe vanhu verunyararo hatiite zvemhirizhonga. Kana kuri kupinda mumugwagwa, kupinda mumugwagwa vanhu vachiratidzira zvinoenderana nemutemo wenyika. Vanoongorora zvematongerwo enyika vakazvimirira vatawanda Dzokora vari parunhare kuNorth Dakota muno muAmerica. Manzwawo zvakare kubva kune vanoongorora zvematongerwo enyika vari nhengo yezanu PF vaKennedy Mandaza vari parunhare kuBritain muhurukuro yanga ichikokerwa naJonga Kandemiri weStudio 7. Munhau dzedu dzemitambo nhasi tiri kutarisa nezvemutambo uri kutambwa mangwana pakati peZimbabwe neKenya kuPolokwane kuSouth Africa. Zimbabwe iri kungoda point imwe chete kuti ikwanise kuenderera mberi mumakwikwi eAfrica Nations Cup. Kuti tizeye nezvemutambo wamangwana uyu, tabata murayiridzi wechikwata cheMoza Lloyd Mutasa. Ndidaira kuti vamana nekutamba kwavari kuita kuti tinogona kubudirira ende the good part ndeyekuti tikangoterawo point ipapapa then you can be able to get a point in Angana and zvinofanira tiitira. Asika tiri kuonawo mukoma Lloyd vamwe vanoita zvefembera-fembera kana kuti zvemapredictions vachitarisa mamiriro emutambo uyu vanenge vari kuti Kenya ndoine mukana wakati kurei kudarika Zimbabwe pakukunda pamutambo uyu. I don't believe that the possibility that vanhu vanga aite matauri avo asi Mwari ane kutaura akasiyana nevedu vanhu. Mataura kuti Zimbabwe iri kuda point imwe chete. Semurayiridzi, hazvisi zvinhu zvakaoma here izvezvi kuti chikwata chinge chichitambira draw? Kuri kuti muri kuvarayiridza, mungavaudza kuti vodii kuwina kana kuti kutambira draw? Aiwa, kana tichitaura zvekuti Kenya hatikureva kuti ndezvatinoenda takatarisira. Isusu tinoenda tinoda kuhwina, zvarava kuti tikadzoyekwa
Murairidzi Lloyd Mutasa achitaura ari parunare muHarare. Sezvo nguva yedu yapera, regai timbotarisa misoro yenhau zvakare. Mutungamiri wenyika yeAmerica vaJoe Biden vasimuka vakananga kuBrazil kuri kuitirwa musangano weG20 uko African Union iri kumirirawo nyika dzemuAfrica. Tava, tashuka kumagume ichirongwa chedu chanasi. Anokoneka ene mfaro ndini wenyu Blessing Zulu, ndiri mu Washington DC. Ndokusiyamina Gibbs Dube, munaudze, isindebele.